china. Kondi giro angu kanzungu zandai menya nezuro ndijiki. Nzara, vedue nzara. Yo mabonza acho kunge muri kubika nzou. Ii, nzara. Tingafa zvokwadi. Ha? Kufa kufenda chaiko. Nzara. Kukwanda ita kuvanhu kana kupo vanhu chikafu shuwa. Karina. Tete. Toka pano munhu ndo. Apa chira. Karina. Inini pano. Ndini tete vako. Kubva zvafa baba vako. Ndindaigara newe. Uri kunzwa iona Melissa muna kana kusiyana. Chi chiri kunetsa Karina? Une mimba. Chi? Mino yako ndakaona yakuchinja. Kurara kwauri kuita hakuna kumira musha. Chi mwana wehanzvadzi yangu? Chi? Ndiudze. Ndiudze inini tete vako. Tete nanditi ndichakuudzai. Kundiudza kuti chiko. Wakazvitakura here? Zvinombonetsa here mimba naiwe? Anditi mimba ndo pamba pamwe pachona ndokuroorwa kunoita vanhu. Inini kuroorwa kwandakazoita kunoku. Ndakaroorwa kairi mimba. Zvinombonetsa here? Ndiani? Ndiani muridzi wenhu mbuya acho? Ndi George. George upi? Wekukote. Ukwanewe. George wekukote unopenga. Karina, unorwara. Pavanhu vese kwakusarudza George. George ari kundinetsa kubhadhara rendi yepanapa. Naiwe Karina, ndinonyarira pai. Kwaidzo hama ndinodziti chii? Karina, kwanditi powe kuchecha ikuda here uyuyu anoridza keyboard anofamba nekamachu. Makazoita sei? Tinodanana. Saka waidanana vari tu? Eh. Chimira ndikuudze mwana wehanzvadzi yangu. Hati unoona ndakakubvisa kumusha. Ndoda munhu akati changamu. Uri kundinzwa? Ndatichi? Good. Uyuyu musoro muhombe wekukoteja akuzoti nenhumbu? Good. Wekuchechi ndiye baba vemwana iyeye. Tikunzwanana? Nhasi patiri kuenda handiti mufundisi vakadedzera all night. Uri kunorara naye muchaenda utongomuitira zvinhu zvekuti angotoona kuti uri kunzwa kuda tikunzwanana. Uri kurara naye ende ndiyewo uchaudza kuti ndine nhumbu. Zvandakukudzidzisa panapa muzukuru wangu wanzwa secret yekumhu yaunofanayo uri kunzwa zvandikutaura ndati secret yechi yaunofanayo anti unoona Melissa uyauya Melissa uyu wangu uyu vamukuru vako havasiriwo baba waMelissa asi havazvizivi uri kundinzwa dzimba dzese idzi dzaunonzwa dzimba idzi mafirst born arimo havasi vana baba vanogara navo varume vari kungochengeta vana vasiri vavo asi zvakuda munhu ane hana yakasimba wosarudza kuti uda unochemera uri kupi because uyauya anozoti mwana wani mwana wa doctor upenyu unenge uri nani George hapana chiripo chakakura musoro iwe ugovhura gumbo rako kudai kwakuvhurira George azviite ende George hausikuroorwa naye ende George hausikumudza kuti une nhumbu munhu wauchaudza kuti une nhumbu ndipo ende nhasi manheru uri kunorara napo tiri kunzwanana warara napo after 2 weeks woudza po kuti unechi une nhumbu pakuzvarwa nepamadays ini ndini chazviita ende ndini ndichazvipedzisa hazviite hauroorwe naGeorge iwe ndinyarire pai zvozoita here tete chiiko chisingaite handiri kukudza kuti ndane makore mangani ndaroorana nabamukuru vako Melissa handi akutoenda form 6 asi vanozviziva birth chii pane pavakamboti DNA hapana ndoda munhu akangwara upenyu unotora marisiki uri kundinzwa ende unoto decide kuti ndoenda kune chikafu here kune chingwa here asi kana uchida kufa nenzara naGeorge hapana ende tinotoshaya kuti waivhura makumbo sei pana George George asina kana nechainacho po ndiye baba wemwana uyu ende George usatombomudza zvako kuti une nhumbu izvozvizvi ende unopfeka sketi yako yemastudy ine venti tunzwanana tiri kuenda ende mwana uyu ndewa po secret yeupenyu yaunofanayo sumuka sumuka.